yapedzera kuti nzara yakavako panyika. Vanhu panyika dzose vanhu vakazoenda kuIjipita kuna Josefa kunotenga zviyo nekuti nzara yakanga yanyanya panyika yose. Haleluya. Amen. Saka nhasi tiri kutanga tiri pachapter 42 yaGenesis. Tingaverengerwe kubva paverse 1. Jacob unotuma vanakomana vake kundotenga zviyo Ijipita. Yes. Verse 1. Zvino Jacob vakaona kuti zviyo zviriko muIjipita. Jacob akati kuna vanakomana vake, munotarirana neiko? Akati, ndanzwa kuti zviyo zviripo muIjipita. Burukiraiko mundotitengereko tipone tirege kufa. Ipapo vakoma vaJosefa vane 10 vakaburuka kundotenga zviyo Ijipita. Asi Benjamini munun'una waJosefa, Jacob haana kumutuma navakoma vake, nokuti vakati zvimwe ungawirwa nenjodzi. Zvino vanakomana vaIsraeri vakauya kuzotenga pakati pavamwe vaiuya, nokuti nzara yakanga iripo panyika yeKenani. Zvino Josefa akanga ari mubati wenyika, ndiye waitengesera vanhu vose venyika. Vakoma vaJosefa vakauya vakamupfugamira, zviso zvavo zvakatarira pasi. Josefa akaona vakoma vake akavaziva, asi wakaita asingavazivi. Akataura nehasha navo, akati kwavari, mabvepiko? Ivo vakati, tabva kunyika yeKenani kuzotenga zvokudya. Josefa akaziva vakoma vake, asi ivo havana kumuziva. Hallelujah. Glory be to God. Hanzi nzara yakati yavapo. Jacob watakuziva sekuti Israeri akatuma vana vake. Akati, vanangu, kana musingadi kuti tife nenzara panapa, takanzwa kuti kune chikafu Egypt. Saka imi motoenda kuEgypt kunotenga chikafu. Asi haana kutendera Benjamini nekuti zvakagoitika pana Josefa, akati handidi kuti zvizoitika zvakare. Ndingarwadziwa because vainzi kana Benjamini akakuwara vaitozogona kutofa. Hallelujah. Amen. Saka vakomana vakaenda kunotenga. Vakomana ava vakati vachisvika kuEgypt. Remember, this is a time in the world where everyone is in starvation. Kana Bible risinganyevi, kana shoko raMwari risinganyevi, kana shoko raMwari richitaura chokwadi, riri kutiudza kuti kuEngland kwakuine nzara. Hallelujah. Riri kutiudza kuti kuZimbabwe kwakuine nzara, kuSouth Africa kwakuine nzara, kuCanada kwakuine nzara, kuAmerica kwakuine nzara. Nyika yanga ine chikafu chete Ijipita ndokuda kwaJosefa. Amen. Hallelujah. Amen. That means all nations and all nationalities were going to Egypt for food. Hallelujah. Amen. But here's the beautiful thing. Vachisvika ipapo munhu wese aitengeserwa naJosefa. He was the custodian of the food. Hallelujah. Amen. Kune vanga vasipo taitsanangura the revelation kuti Joseph aimirira Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Nyika iri munzara. Nyika yese yanga yapinda munzara. Asi ndobva kwazoita mumwe murume akaita custodian wechikafu. Hallelujah. Anoti, uyai kwandiri imi makaremera. Kana muine nzara kana muchitsvaga chikafu, uyai kwandiri ndichakupai chikafu. Amen. Hallelujah. He has the power to feed 5,000 men. Aizvitaura izvozvo nechibhenda achiratidza kuti ndinokupai chikafu. But chikafu chaaitaura ndechechikafu chemweya wenyu. Hallelujah. Saka Josefa apaiparidza Ishe Jesu Kristu. But kune nyaya yekutaurwa manje yakavanzika isingazikanwe nevanhu. Kuti munhu wese aenda kuna Josefa achinoti, please tiponeseiwo tipe chikafu. Please tiponesei tiende kuchikafu. Asi kune vakomana vakauya vari 10. Vakomana vari 10 vakauya vakakumbira Josefa vasingazive kuti Josefa ihama yavo. Asi iye aivaziva. Ndofunga takamboita chidzidzo chemanumbers pamwe tichachiita futi. The number of 10 represents human being. Hallelujah. Amen. Because takamboita nemanumber 3, I think takamboita maridzo e3 tichitaura nezvaMwari.
tikaita namba ye7 kana muchiri kurangarira teaching yemwe yamutsveni. 10 ndeyemunhu manje. Kana munhu akakwana akazara anonzi 10. Ndosaka Ishe vakapa 10 commandments. Hallelujah. Saka vanhu 10 vakomana ava naNaftali, nana Zebulun, nana Asha, nana Dan, nana Gad vaienda vachirepresenta isusu vanhu, iwe munhu. Hallelujah. Ndakamboparidza nyaya iyi, vanhu havainzwisisi. Machechi ese ayainzwisisa nyaya iyi, Christianity will be different. Nekuti kune vanhu vanoenda vachida chikafu kuna Josefa, vari kuenda vasiri hama dzaJosefa. Josefa haana basa navo vanhu ivavo. Hallelujah. Zvichida anogona ngovati, oh, muri kuda wheat, alright, oi. Muri kuda bhani, alright, oi. Muri kuda chibage, alright, oi. Asi kune vanhu vanosvika, vachisvikapo Josefa anorohwa nehana. Hallelujah. Because they are not like everyone else. Achingovatarisa nobhati, vakoma vangu. These are my brothers. This is my flesh and blood. Hallelujah. Sezvakaita Adam achimisirwa Eva pamberi pake, akati bone of my bone, flesh of my flesh. Hamusi kuona here nyaya iri kuparidzwa pana kuti kune vamwe vanhu vanozikanwa naMwari, kune vamwe vanhu vari hama dzaJesu. Akati ungapinde muno musingazvizive zvako, asi uchingopinda muno muJesu vatoti uyu. Hallelujah. Paunozosvika pakuuya mari dzoyotanga kukurova, wosvika pakutendeuka onzi hekani waro, wanga usingandiziva zina ndichikuziva. Kune vamwe vanouyawo futi vongogara vonzwa mhari dzodzokera sevakangouya vachibva kuArabia vakatenga witi vakadzokera. Hamusati mamboona here vamwe vanouya panapa vogara vonzwa mhari idzo, motombofara kuti chechi iri kuwedzera vanhu, but mozoona vaenda. Hallelujah. Amen. From the beginning of time. Jeremiah, usati wapinda kudungura mai vako, ndakakuziva iwe Jeremiah. Ndikatoziva kuti unonzi Jeremiah. Haisi mistake kuti vabereki vako vakakupa zita rekuti Jeremiah. Zita rekuti Jeremiah haisi pfungwa dzavo. Ndini ndakavapa pfungwa idzodzo kuti vakuti Jeremiah. Hey, hamuzivi here kuti Manoa akanzi muchakuti mwana Samson? Hamuzivi here kuti Elizabeth akanzi muchakuti mwana John? Hamuzivi here kuti Mary akanzi muchakutumidza Jesu? Hallelujah. Fambotisa maoko mhombo. Ndakafunga zita. Ndobva ndati mwana wangu ndichamuti Tafadzwa. Hausiriwo wakazvifunga. Zvakabva kumuridzi wake. Ndinotaura nezvavakabva kuna Mwari. Because inotaurwa kanyaya iyi. Kunzi kune murume akadyara michero. Akadyara chizviyo, yanga iri zviyo here kana wheat? Handiti. Adyara wheat yake murume uyu. Ndobva aneta nekudyara. Ndobva ati ndambozorora. Panguva yekuvata akarara. Muvengi wake ndobva auya, ndobva ati wadyara panapa. Ndobva adyarawo futi. Imamusikonera kuti Jesu aitotaura nyaya yekusikwa kwatakaitwa. Kuti kune vanhu vakabva kuna Mwari, kune vanhu vasina kubva kuna Mwari. Ndo vanhu kuti mukanzwa akaparidzirwa tukabata, no, this is the white man's religion. It's a colonialism. They just want to call, no, it doesn't happen. What kind of Jesus? Vanotaura zvakasiyana siyana munoona pa social media. Musavhunduke nevanhu vakadaro. Jesu anozobvunzwa manje, kuti saka nyaya ichagadziriswa sei? Ovata munoziva kuti chii zvakaitika kuti muridzi anga asatozivi manje. Anga atomboconfused kuti saka witi ndeipi apa? Hei, masowi nesora ndezvipi? Hazvichatooneki. Ezvinoti tichifamba, kana tichifamba muna Old Joburg Road, takangofanana tese. We are all flesh and blood. Dzimwe nguva panotomboitwa hondo, dzimwe nguva panotomboitwa pressure yekupinda mubhazi, tichitoita pressure takafanana. Hallelujah. Tichitoita business, tichitengeserana, tichimhedurirana chimwe, but hatina kufanana. We are not the same. I'm sorry if I'm offending anyone. Kune vanhu vakabva kuna Mwari. Vanonzi naAs Apostle Paul, those he foreknew, he predestined. Kana ndakamboparidza tiri kumba kwana baba chakomera. Ndikati kana Jesu achinzi Jesu akauya kuzotsvaga vakarasika, vanga varasika kubva ku
you that someone is lost when he's homeless. For you to be lost, it means you belong somewhere. You come from somewhere. You just don't remember. Hallelujah. Unengwango kanga moti kunengwa wakabva. Saka Jesu akutouya achitotsvaga. Kana tiri twana twechikoro, kana vakataura kuti my mother's phone number is this, my father's phone number. Mapurisa obva afona kuti tine mwana ari kuno. Ouya kuzotora akarasika. Saka Jesu akauya kuzotora akarasika. Ndio nyaya yekuparidzwa panapa. Vakomana vakasingatombozizive kuti iye ari kutengesa chikafu, ihama yedu. Hei, patakasangana naKristu taisazviziva zvinhu. Kusvika mweya mutsvene waMwari wazotudza kuti ihama yedu Kristu. Haleluya. Dawa nashamari Jesu wa ihama yangu iye. Ihama yangu ishe Jesu Kristu. Kukana achinzi first born of creation. The first born is tichitero. Hallelujah. It's just a pity taisazviziva. Akatinda isi tisingamuzivi. Tisingatombozive kuti hey, tina brother wedu. Hallelujah. Saka vakomana vakatoenda vachizvininipisa, vachitotya kuti hey, vakomana toita sei. Vasingazive kuti wacho ari kunzi chamangwiza. Muzvina. Anotaura kuti akati iwe hapana chaukupimwa iwewe. Haupimwa. Vasingazive kuti hama yavo. Sesu tatisingazive. Hey, vakomana takaudzwa nezvebhena tikarohwa nehana tikatya sikereke. Hatina kutomboziva kuti iye muridzi hama yedu. Vamwe vakataura kuti you have to sit. You have to give men of God a lot of money. You have to suffer for this. You have to pay for this. Tisingazive kuti hama yedu. We don't have to pay. Hallelujah. Tichikopinda muchechi hana yake inotorova kuti hama yangu iyi. Hallelujah. Even though we might not recognize it, we might not know. Kuna revelations kunotaura kunzi pane paachavhunzwa kumaoko kunzi kuchiko chakaita obati ndo pandakakwadzwa neshamwari dzangu. Ihama dzangu dzakandida iso. Ndo patazovhurika meso kuti hey. Saka hanzi vakomana vakasvika havana kumuziva asi iye akavaziva. Jesu wakatida isu tisatichamuda wakafanira kutenda nokumuda kwazvo. Saka Kristu akatida tisati tamuda, tisati tamuziva, akagadzira plani inoyi. Hey, Adam, dai Adam aiziva kuti kunyara kwaaita Adam achida kunzvenga Mwari. Mwari vakatogadzira plani kudhara. Vakatoigadzira plani kudhara. Just like Joseph right now, he already had a plan. Paakangovaona achipinda, ndobva toona inga Rubeni anendebvu vakomana akura Rubeni. IJudha uyu. Simeoni, Levi, akura kudai so Levi. Vakomana. Hallelujah. And he knew them by name. Hey, Jesu Christ anokuziva imese by name. Unogona ngosingamuziva but ari kukuziva. Anotoziva kuti ine vhudzi ngani so. Hallelujah. Mazino ako pamwe hauzoti une mazino mangani anoziva. Hallelujah. Aitovaziva vese. Achivaona zvavari kufamba Naftali ada kudhera kwari kuenda pamberi pemukuru wani. Uyu anofanira kunge ari kusiri uyu achitoziva zvese nyaya dzavanotovaziva. Hallelujah. Achitaura hake chiIjipita but achivanzwa achitaura chiHebrew. Hallelujah. Kristu anenge achikunzwa uchitaura. It doesn't matter what language. Christianity is not about English. Christianity is not about Greek. Christianity is not about Aramaic or Hebrew. In your language, God will hear you. Amen. I was blessed the other time. We asked Brother Thomas to pray, and he started praying in his Malawi language. And I said, yes, that's fine. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, continue come with Wemarutsi foot.
Josefa inyaya yakaoma. Ndosaka ndakarohwa nehana Mwari paakanditidzidzisa vanhu vangu nenyaya yaJosefa, because ndakati handifungi kuti ndakafanira kudzidzisa nyaya yaJosefa, because nyaya yaJosefa yakasimba, yakakura, yakaoma. Ndikati Mwari, kune vamwe vana men of God vanenge vakakura kupfuura inini vanokodzera kuparidza Josefa. Handino kumakereke mamwe anana Vashti. Makereke ana Vashti vanongotora zvinhu zvaMwari vozvinyerura zvoita kunge zvinhu zvakachipa, nekuti havana mweya mutsvene waMwari. Kana wakunyatsoziva ni mweya mutsvene waMwari wane revelation, unoita chityiso. Taitaura nezuro takainvitiwa kuwomen's ministries. Vachitaura women's ministries kuti tine chityiso kuti ndiparidze, handinzwisise kuti handizokanganisa basa raMwari here. Hallelujah. Testimony hiyo tikaishare na Pastor Chakombere. Kati unoziva dai anga ari mumwe ndibaba, handichaziva kuti ndibaba Chakombere here wakadaro kana ndi. Sasa dai ari mumwe akadai kuti ndozvigona. Zviri easy. Nekuti vamwe ma motivational speaker vanogona public speaking. But hey, zvinoda mweya waMwari kuti unzwisise kuti no, it's not by power or by might, but by my spirit, says the Lord. Zvinoda mweya waMwari. Only the Spirit of God can make you able. Hey, ndikaende kuudze secret vanhu vaMwari. Musandione ndakamira panapa mafunga kuti murume uyu akapenga. Handina kupenga. Indinenge nditorohone hana ndichitotya kuti Mwari, basa renyu nderenyu, handidi kurikanganisa. Dai maiziva how much of my time is spent kuchema kuna Mwari kuti Mwari ndibatsirei ndisakanganise basa renyu. Ndopamaizoziva kuti handina kupenga. Hallelujah. Amen. Zvine muridzi izvi. Hey, what an amazing revelation. Vachisvika vakomana vachida chikafu. Ivo havasi kuziva kuti brother wavo ndiye anotengesa chikafu. Tichazonzwa kumberi kuti nekuti iye ndi brother wavo haana kuzovatengesera futi. Hallelujah. Kuruponiso kuti takabhadhare mari kuti tiwane ruponiso. For me to be born again, how much did I pay? How much did you pay to be sanctified? How much did you pay to receive baptism of the Holy Spirit? This anointing that we always give testimonies about. Takabvisira mari. Kune kwatokurasika kwemunhu akafunga kuti akabvisa mari yekuti mukereke batsirikanai kubhadhara rent, batsirikanai kubhadhara magetsi kana mvura kana chii, obva afunga kuti ndo zviri kuita kuti awane ruponiso, kutorasika ikoko. Mweya wa Simon Peter the sorcerer. Wokuti saka munofunga kuti zvingaite mari. Chokupai mari naivapawo. Toda kuzviita izvi. Handi mazuva ano kwaane vanhu vanoti kana munhu achipinda muchechi mavo, mufundisi anonamatira munhu achimusaizi kuti anzi demonstration of power. Munobva awira nemanheru, sonzi pane simba raMwari. Hatiite zvakadaro pana. Tinongotira mweya waMwari. Amen. Hallelujah. Handi pamberi. Tanga tatiri paverse 6. Zvino Josefa wakanga ari mubati wenyika, ndiye waitengesera vanhu vose venyika. Vakoma vaJosefa vakauya vakapfugamira izvo zvavo zvakatarira pasi. Sekupfugamira kwatinofanira kuita Kristu. Hauchiwane chikafu iwe kana usina kupfugamira Josefa. Unofanira kudzidza kupfugamira Kristu. Ndakaboparidza rimwe zuva ndikati kune mumwe munhu anopfugama but mwoyo wake usina kupfugama. Nzwisisai nyaya yekupfugama iyo. Men of God, do we always kneel down when we pray? You don't have to kneel down always. Munozoshamisika moona imakapfugama indakasumuka. What are men of God vanozvikudza? No, nyaya iripo ndeyekunzwisisa kuti kana uchinamata, you can stand up and pray. Ndakabona mumwe achinamata panapa akaita kuzvambarara pafloor. Hallelujah. Chinofanira kupfugama moyo wako. It's useless kuti upfugame nemabvi but moyo wako usina kupfugama. What do I mean by moyo wakapfugama? Moyo wakapfugama, moyo wakachikoka. Kuita broken pana Jesu. Munhu anoti ini nhangu
ndakaita makore 35 panyika, ndikaenda kuchikoro, ndikagraduata, ndikasvika kubasa ndinoisa maoko muhomwe, vanhu vese vanoti expertise, expert yasvika. But kana ndapinda mukereke yaMwari, ndinozvichikora, I don't know anything. I am learning kubva pagrade 0. Takaipandidzirwa napastor chakombera nyaya yegrade 0. Kuti vachapinda denga vanhu vanobvuma kuita grade 0. Haupinde mukereke yaMwari uchiti handinoziva. Wotanga kumaka kuti aizvazvisirizvo, aizvidai zvadai, izvai. Mharidzo painouya inokuporesa, wofoshorera munhu. Kana wotanga kutaura kuti chichichi, watozvipodza. Akataura Apostle Paul, akati zvakafadza Mwari kuti vanhu vaporeswe nekuporesa nekuparidza kweupenzi. What the world thinks is foolishness ndozvinonzi ruponeso. What you would call intelligence or wisdom here on earth ndoupenzi wakaitwa upenzi naMwari. Saka munoona vanhu vari educated manje vanoti kana tavaparidzira shoko raMwari wobva waona their educated mind starts evaluating. Their educated mind starts trying to reason. No, it doesn't make sense. No, can God really say this? Hey, no, zvakaitwa kuna Adam. Adam and Eve, are you sure that God really said this? How can God say this? Does it really make sense to you? But sure, you know what? Maybe God made a mistake. Yeah, maybe. Because if you really think about it, just this fruit, maybe. Hey, what do you know? With a grade 0. God, I come before you. I am empty. Fill me up. I want to learn. I don't know anything. Yes, I have been taught so much, but everything I have been taught, I throw away, I put away. I am receiving what is coming from you. Hey, these guys went through from Egypt all the way to desert. Wilderness, vakatugamirwa na Joshua, vakatugamirwa nema judges, vakaita machichi, and all of this, vakaona King David, vakaona zvese zvazvia. But zvaida kuti even with all that Old Testament, when Jesus Christ came, what Rabbi, hatina chatinoziva. Indiri Nicodemus zvangu. But say, that's the only way you go to heaven. If Nicodemus had gone to Jesus Christ saying, hey, I'm an archbishop. Hallelujah. So when we come to the church of God, let us all come with the mentality of Nicodemus. When you realize where the Spirit of God is, and you allow the Spirit of God to teach you. It's the same one. Because vamwe tine zvatakadzidziswa kuti zvakacheyama. Vamwe tine zvatakadzidziswa kuti zvakasaririra pamwe. Zvimwe zvacho zvazi, because vamwe takadzidziswa kuuraya makwai ka. But makwai akasina kukwana because waikanganirwa kwe1 year chete, ko next year wozoita sei? Hallelujah. Shona Melchizedek, without beginning, without ending. Ngokuti kana ropa rake rauya rinokunzira kukanganirwa nekusingaperi. Hallelujah. Hanzi Josefa Esel akavaona ukoma wake akavaziva, asi wakaita asingavazivi. Hey, God sometimes can act like he doesn't know. God can act like he doesn't see you. My brother, whatever you're going through, don't think God cannot see you. My sister, whatever you're going through, no matter how painful it is, never make the mistake of thinking God cannot see you. He might take some time watching, but he can see you. I was praying to God today about your sister. I haven't forgotten. God is watching. God is seeing that situation. Hallelujah. Imanyaya udzwa futi, daudzwa nezvemurume uyu. Ndikati, pane testimony yakandipa yakandirwadza. You know, it's been taking days. I didn't want to say it when he told me. Achindiudza nekurohwa kwakaitwa. Chakandirwadza still. It's been days it has haunted me. Ndikataka kuvhunza ndikati simwari ungatendere chinhu chakadai so sei. How can you allow something like this? This morning God said to me, kana ndine basa randinoda kuita nemunhu, handitendere basa rangu kuti riitwe nemunhu akangokurira mu ice cream. Hallelujah.
Some of these offices that you desire, some of these offices that you crave, they are born out of pain. I'm talking spiritual things now. Some of you might never experience it, but to those who experience it will understand. Everyone wants to be an apostle. Do you know what it means? There's a woman that came to Jesus Christ. You want to be in ministry. Do you really know what you're asking for? Those are ministry must not account the cost. Also, hey, God said, "Can I tell you that you posha pamu?" And you don't put on pins on training. But training yamarino what's a match? Why are we preaching Jesus Christ? Because the ministry of Jesus Christ is a ministry of pain. Even a prosperity gospel, ice cream, luxury, with a life, soft life. Jesus Christ is not about soft life. You think with all his power and all his might, that soft life, grapes, think about it. Think about it. The creator of heaven and earth. Profita utakurova ndiani. Ungachimusvipira mate. Ungachimuro hanzi airohwa nechiwi chichiti chikarohwa so chinocheka chichidzupura nenyama. Ukobva apfekedzwa ngowani yeminzwa kunzi musoro. Minzwa dzichibaya baya. Hallelujah. Ukuzvipikiri zvikuru. Hey, wakamboona kuti chipikiri ukaroera chipikiri picture frame inodonha nekudati wechipikiri kuti charemera. Now imagine kuti chipikiri chine chakasimba sei chekuti hachidonhedzwe nemunhu. Chichirohwa kupinda. The pain and suffering that he had to go through, that is his ministry. You cannot partake of his ministry kana usingade pain and suffering. If you are not built for pain and suffering, forget about Jesus Christ. That's where Apostle Paul says, everything I've done. But Nasara de grade 1 and start na gona. What? To know his name and the fellowship of his suffering. That is the highest standard of Christianity. The fellowship of his suffering. You will carry a Lamborghini. Soft life. Hey, I'm not saying let's be poor, but I am saying the love of money is the root of all evil. And Apostle Paul is saying the fellowship of his suffering. He is saying there is a fellowship that comes with his suffering. Understanding what can I partake of that pain? Can I partake of that suffering? Can I share in your suffering? If people hated you, can I share in that hate? So I can also be hated for the gospel. If people beat you up, can I also have a situation where I'll be, hey, you know which I'm going to talk about? Simon Peter, but hey, don't make the mistake of bad character or bad personality. No, we're talking about one for the gospel. Not because you have a bad attitude and people hate you, or because you don't treat people well, and you start thinking, no. We're talking about because of the Spirit of God upon you.
Nekuti mutungamiri wechechi anenge achiudza vanhu kuti kana asvika chibvai matochinja moti chakati mubva mamuti vanhu vachiplanirana before service achingosvika momudza chakati momuita chakati imi musamutendere kuti azodai modai. Why? Because the Spirit of God chose me. Izvozvo ndo zvatiri kureva izvo. Because you've chosen to speak the truth of the gospel of God. Because you've chosen kuti aiwa kana mudzimai nemurume varoorana vari kuratidza Kristu nekereke zvonzi azvitaurire izvozvo. Ndo zvatiri kureva izvozvo. Hallelujah. Kana musingagoni kubata vanhu zvakanaka, kutaura nevanhu zvakanaka, movengerwa izvozvo, haisiyo nyaya yekuparidzwa iyi. Kuri kutaurwa nyaya yekuti wanamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, wosvika pakuvengwa nekuda kwaizvozvo. Because nokuti asikana hazviri izvo zvinotaura shoko raMwari. Because you're basing everything on the word of God. Hallelujah. Hey, praise the Lord. Hanzi wakaita seasingavazivi akataura nehasha nawo. Now here is something that you also need to understand. When you come to Christ, the gospel of God will come to you as if ane hasha newe. Ukapusa unotofunga kuti Kristu akakuvenga. Because Kristu anotiratidza zvinhu zvinonakidza nyama. Hey, akomana upombwe unonakidza. Handidi kunyeberai. But Kristu kana akutisiya, anoita kunge ari kuitira utsinye handiti. Oita kunge ari kuitira hasha handiti. But he loves you. Hey, cutting corners, shortcuts, kubira vamwe. Zvinonakidza. Unoita mari. But Kristu kana akuti usadaro, zvoita kunge ari kuitira hasha handiti. But Joseph loved him to his brothers. So when you come to Christ, there's a lot of things that you are told not to do. There are things that Christ will stop you from doing. But if you are not wise, if you don't understand, you will think that Christ hates you. Kusikira vanhu vari azvekumachechi torambidzwa kufara, torambidzwa chichi, torambidzwa. Hey. Praise the Lord. Akataura navo nehasha. Akati kwavari mabhepi. Umwe unogona kutonzi naKristu wabhepi. Unofanira kutaura kuti wabhepi. You should be able to tell Christ who you are, where you're coming from. That's why at the end of every service we say kuti anoda kubatana pamwe chete nesu anoda kupa upenyu hwakaona Kristu ngauye apfugama. Anoita seasingakuzivi, but anoda kukunzwisisa kuti iwe wabhepi. Uri kudei? Unofanira kubuda muromo wako ugotaura wega kuti ina anoda kunamata Mwari. Ndada kuti imishe Kristu muve my Lord and Savior. Mutonge upenyu hwangu. Kuti my hormones angu, my emotions angu, my ambitions angu, my hopes and dreams angu aparare kana achipesana neni. Hallelujah. Amen. Zvisazombova zvakanzwika kuti unoti ndiri munhu wenyama nekuti ndasarudza Kristu. Hallelujah. Hanzi tabva kunyika yeKenani kuzotenga zvekudya. Azeshuwa isitabva kwatabva tikuya kuzotenga zvekudya. Tauya kuzotenga zvekudya. Because tikupiwa zvekudya kabanaka. Tikupiwa zvekudya. Vamwe vari kunodya mabhekoni nemasoseji, isi tikudya shoko raMwari. Mabhekoni nemasoseji achaparira mutoileti. Kana nyangwe akaita manutrients emaprotein anongovaka ichichi. Chandakataura last time tina baba chakombera taienda kuAlberto. Chitaura kuti nyama iyi haiende kugehena. Nyama iyi haiende kudenga. That's what people don't realize. Nyama has no consequence. So nyama inokufurira. Inotinatsoziva kuti even if I masturbate, hapana chichaitika kwandiri. Even if I fornicate, even if I commit adultery, hapana chichaitika kwandiri. But tichasafa manje mweya uri mukati. Saka nyama inotoziva kuti ndiri bho. Ndichadzokera kuguruva kwandakabva. From the dust you come from the dust you will return. Hallelujah. Iyo vhangeri yedust iyo tichazongopinda. She vakanditi tichazoparidza nyaya yedust. Vanhu vangu vanzwisise. Hallelujah.
Josefa akaziva vakoma vake, asi havana kumuziva. Ipapo Josefa akarangarira kurota kwake. Praise the Lord. And in verse 9. Praise the Lord. Yeah. Josefa akaziva vakoma vake, asi havana kumuziva. Ipapo Josefa akarangarira kurota kwake, paakapinda kurota pamusoro pavo, akati kwavari, muri vashori, mauya kuzoona kuti nyika yakashama papi. Hallelujah. Hey, remember kuti nyaya iyi takaitanga sei? Nyaya iyi yakatanga Josefa arota akavaudza kuti boys ndakurota ini chipfugamira. Muri kurangarira? Hallelujah. Yava full circle manje. Saka shoko raMwari hariwiri pasi. It does not return empty-handed. Kune vamwe vatakagoudzawo. Isusu, I want to tell you the word of God, the Spirit of God is prophecy. The prophetic dimension is alive even today. Tinogona kuti tisingasimbirire pane izvozvo because tinoti vanhu vaponeswe. Saka tinoparidzira vanhu vangeri kuti vabude muzvinhu. But prophecy is there. Tine vamwe vatakambopao maprofesi vakatotitsamwira, vakativenga nekuda kweizvo. Zvakafanana neizvozvo. Josefa akavaudza kuti vakomana zvandarota vakomana, ndobva avengerwa izvozvo. Ndopana izombo advice kati ngwarirai ngoudza vanhu zvamune maroto, because vamwe muchavengwa nekuda kwenyaya yekurota kwenyu. Plana kustata business. Tanga kuudza munhu wese, manje next month ndiri kutanga business. Next month asi munhu wese achakufarira neizvozvo. Hallelujah. Amen. Sakanzi Josefa manje akati vauya manje ndobva vapfugama vese akamira kamaipai vapfugama ndopakati asi Mwari naye. How many times does it happen kuti sometimes ndinokuudza kune vamwe vanowanzospenda time neni kazhinji zvinoitika tichivaudza kuti izvi muri kurangarira ndakambokuudza kuti zvichaitika. One of the moments that stand out is nyaya yerori. Hallelujah. Kana muchiri kurimemba nyaya yerori, ndakataura ndikati baba chakumbira ndavaona nerori yewhite vadai. Payakazouya tapo ndikati muchiri kurangarira here. Hallelujah. Ndozvo zvakafanana nazvo. Vision iyaya manje yaakuzova kana dream iyaya yaakuzoitika. Ndo pane kakupatika kaunoita so ndo kakaita Joseph manje. Shakutoitika. Hallelujah. Andikumberi. Verse 10. Ivo vakati kwaari, kwete ishe wedu, asi varanda wenyu vauya kuzotenga zvokudya. 11. Tiri vanakomana vomunhu mumwe chete tose, tiri vanhu vakatendeka, varanda wenyu havasi vashori. Iye akati kwavari, kwete mauya kuzoona nyika kuti yakashama papi. Hallelujah. Ipapo Josefa akarangarira kurota kwake. Kwakadeya kurota pamusoro pavo. Akati kwavari muri vashori, mauya kuzoona kuti nyika yakashama papi. Ivo vakati, kwete ishe wangu, asi varanda venyu vauya kuzotenga zvokudya. Hey, ima musikuona here kuti ndokuuya kwatinoita kuna Ishe Jesu Kristu. Kwete ishe wangu, tiri varanda venyu. Tinofanira kubvuma kuita varanda vaIshe Jesu Kristu. Ukasabvuma kuita muranda waIshe Jesu Kristu, forget it. To those of you who still want to be masters, forget about the kingdom of God. The kingdom of God is for people who want to be slaves of Jesus Christ. Wesi vanoda kupinda ministry, daita man of God usiri servant, daita man of God usiri muranda. Hey, unonzwa kuti nhasi haudyi. Apo wakateya kuti nhasi ndiri kudya bhekoni, ndaane 2 years ndisati abata bhekoni, nhasi ndiri kuidya, amanzi nhasi haudyi. Hallelujah. Uda kuenda kuona nini? Mama akudedza tine brai kuno kukana kuti tine chichi, wezi aiwa ikopa huendi. Ministry is for people who understand that they are servants, they are slaves. The Apostle Paul would even go as far as calling himself a prisoner. If you want to make it in the kingdom of God, you have to start seeing yourself as a prisoner. A prisoner does not do what he wants.
A prisoner does not sleep at the time he wants. A prisoner does not wake up at the time he wants. But a prisoner is told what time to wake up, what time to sleep. A prisoner is told what time to eat. A prisoner is told where to go, where not to go. A prisoner is restricted. Those later you are not free to do everything you want. Bemunyika pawane vachiti takwenda kushampopo, kushampagne, iwe uri restricted. Bemunyika pawane vakuti takwenda manje kunorora vakadzi vechipiri vechifo. Kunyeba zvako but majokes anenge achitwa vanhu kunzi Eritrea kana kuti Swaziland, iwe hamuendi, you are restricted. Vamunyika pawane vachiti ari kukunetsa tsvaga mumwe, iwe you are restricted. Mukadzi akuteerera wemunyika vanoti chingokwatura but you are restricted. Murume akunetsa wemunyika vanenge vachiti samupfuurira, iwe you are restricted. Aiwa she tiri varanda venyu, ndozvamunofanira kuita. Haleluya. Tiri varanda venyu. Tatouya kuzotenga. Hey, some people come to church, they've got their ideas, they have got. You do not, if you are, I'm talking about people in the kingdom of God, the real body of Christ, the real children of God, not church goers. Those who are washed by the blood of the Lamb, those who are sanctified and baptized by the Holy Spirit of God, they understand. Hatuye kuzoudza Kristu kuti chiita iso. Hatuye kuzoudza Kristu kuti sei zvisina kudai. Ko hatuye kuzobvunza kuti tinongoya kuti tiri kungotsvagawo chikafu. Tinotoziva kuti kwatabva kune nzara. Dai taramba tiripo tingadai tafa nenzara. Ende tikadzokera tinonofa nenzara. Saka tinzwirewo ngoni mutitenderewo mutitengesere chikafu. It takes the Holy Spirit of God to understand this. That is the mentality and the attitude of a Christian. Where you know you are coming to fetch salvation. You are coming to Jesus Christ, and whatever he says you will do. I remember pane mufana ari kuparidza izvezvi kuAmerica uko. Handinyanyo kumufarira hangu because anokompromisa zvakawanda. Anonzi Joel Austin. But I loved his father. Akatanga ministry muchechi as John Austin, I preached the word of God. I tell every time asakatanga kuparidza, I tell him, say, stand up, lift up your Bible. This is my Bible. This is my Bible. I am what it says I am. I am what it says. I can do what it says I can do. No one knows about Christ. Whatever Jesus Christ says about me is true. If Jesus Christ says I'm a sinner, I'm a sinner. If he says I'm holy, I'm holy. If Jesus Christ says you are going to lead this church, so be it. If Jesus Christ says, hey, it's enough, go sit down, I'll go and sit down. Hey, but a man of God, pride and ego. Ziva kuti nyango katungamira church say. Even mentality yekuti kana Mwari vakati from today onwards pako pakwana wakudzokera kuita mwana wesangano chete, it should be enough. Because hatina kudanirwa kuita na man of God, takadanirwa kuenda kudenga. Chatinoda kuti musi wandinofa ndiende paradise. Now if that is going to be achieved by being a man of God or not a man of God is a different story altogether. But pamwe test yavo ndeyekuti Mwari aida kuona kuti vakaiswa vatungamiri vanogona kuzoregerera utungamiri hwavo vagodzokera kuita vana kuratidza humility ndobva vazofoirira ipapo. Glory be to God. Amen. Ndipadzokere ipapo. Umwe munhu test yake yanga iri yekunzi Mwari vaida kuona humility yake kuti akasvika pautungamiri obva azonzi chiregera anobvuma here kuzoregera. Thank you, Holy Spirit. Amen. Hey, kana wauya kuna Kristu unofanira kungoziva kuti ina handisi chinhu. Handisi chinhu. Mwari zvavanenge vada ndizvozvo. Mwari vakati ndichaita motikari ndizvozvo. Mwari vakati ndichaita motikari ndizvozvo. Hey, makombe anorwadza ndakazviitawo, but it's okay. After more than 10 years of driving, having cars, choosing which car to drive. But you know, today I'll go with this car.
No, today I'll go with this car. I got to a point where I didn't have a car at all. But ndaienda kuchechi zvakadaro. Ndichikwira makombi, ndichitukana, ndikambopoza daro vana vakomana makombi, tichienda ndichida kutakura vana vangu kumakumbo, ndichida. Mwari ndobvazoona kuti, oh, okay, so this boy, whether he's got a car or he doesn't have a car, he will still worship me. Okay, so I can give him another one. Kutoziva kuti with or without, imba unoimba ndichamunamata Mwari. Chinzi panyika zvazvina basa izvi. Hande kumberi. Nyaya yedu yakati rebei. 12. Iye akati kwavari, kwete mauya kuzoona nyika kuti yakashama pano. 13. Iwo akati, isu varanda wenyu, tiri vanakomana vane 12 womunhu mumwe chete panyika yeKenani. Zvino rugote uri kuna baba wenyu nhasi, mumwe chete haasipo. Hallelujah. Hey, ndakasira pavhesi 11. Panzi tiri vanakomana vemunhu mumwe chete tose. Hallelujah. In the kingdom of God, there's something that I want to just fix. I know it's going to sound funny, but in the kingdom of God, we don't have daughters. Hallelujah. When the word of God talks, it talks about sons of God. So even these ladies, hallelujah, women's ministry, kuna Mwari, you are also sons of God. It's God. When you are born again, what is born again is not your flesh. What is born again is your spirit. Amen. Hallelujah. Amen. That's why he says he wants to create many glorified sons. So we are sons of God. So that's why when I preach and I say sons of God, sons of God, sons of God, someone will think I'm only preaching to the men. No. We are all sons of God. Because for as many as received him, to them he gave them power to be called sons of God. The Apostle Paul in Galatians then says, there is neither male nor female, Jew nor Greek, slave nor free, for we are all one in Christ. So when we are in Christ, the body of Christ is spiritual, I think I always say. The body of Christ is not physical. So when I'm saying the body of Christ, people think the body of Christ is people who go to church on Sunday, every Sunday, and you see each other there on Sunday, body of Christ, body of Christ. After that, they go and they start smoking. Body of Christ, they start doing other things. No, the body of Christ is spiritual. That's why even wataka bao, Mwari akati kudai mahali. Omari, kana makuti tikude mu body yenyu. Makuda kuti zviite sezvaza aiwa. Hauna kunzwisisa iwe kuti body yangu iri mumweya. The church of God is not a physical organization. The church of God is in spirit. It's those who are born again, sanctified and baptized by the Holy Spirit of God. Now, if these people have been defiled and they've gone out of my will, it means they are actually out of the church of God. It is now just a body with a name. But I am saving you. Move away. Come this way. So you are not moving out of the church of God. You are in the church of God. Hallelujah. Amen. We sons. We are sons of God. Hallelujah. Amen. Verse 11. Because we are all sons of God, aren't it? Now this is now preaching. The revelation is showing which kind of people will be given that food. But tiri vanhu vakatendeka. Saka chikafu chapiwa vanhu vakaita sei? Vakatendeka. Vanofanira kunge vana vaMwari vakatendeka. Ndosaka tigara tinamata. Taitaura nababa chehorere last week. Vakati no, nyaya yekunonoka kuzara kwevanhu ka. It's because takaita munamato uya wekuti we want a special type of people. Hatisi kungoda everyone kuti auye muchechi muno. Toda vanhu vakatendeka. There you go. Thank you, Holy Spirit. Dai takamboti sheti zadzirekereke
paingouya nezvidhakwa nevaroi nen'anga nemasatanist nechi takazara tiri 500 nani. But because we had that special prayer to say, no, we only want one makatendeka. Vanoda Mwari mweya nemuzvokwadi. Then you see someone just walking there, you haven't invited him. He's coming with a smile and he says, I'm here, I'm looking for a church, I want to worship God. He doesn't know where you come from, he doesn't know anything about you, but the Spirit of God has brought him here. Why? Because he's one of those people you prayed for. Hallelujah. And this is how it's going to be. You've seen people come and go. Vakadiwa naMwari muchavaona vanouya vachigara. And this ngatisarwadziwe futi. Ipapo ndoda kutenda Mwari vakandirapa. Hei ndine vamwe vanhu vandairwadzirwako mani. Kuti ningishuwa. Moyo utorwadza utombomuka pakati peusiku kuti naye Mwari. But Mwari vakati chinononotonwani. Haisi nyaya yako iyo. Vandakasarudza ndo vandakasarudza. Vandisina handina. Hallelujah. Tatapa verse 14 anditi. Verse 14. Josefa akati kwavari, ndo zvandandichitaura kwamuri ndichiti muri washoma. Hechi chinhu chamuchaidzwa nacho noupenyu hwaFarao. Hamungabudi pano kana munun'una wenyu worugotwe asina kuuya pano. 16. Tumai mumwe wenyu kuti andotora munun'una wenyu, asi imi muchafanira kugara makasunga kuti mashoko enyu aidzwe kana makatendeka. Kana zvisina kudaro, zvirokwazvo noupenyu hwaFarao muri washoma. Hallelujah. Now this is how we're going to see who the children of God are. Anti matimimi Benji brother henyu. Kanari brother ndoda kumuona pamuchiteveni. Ndikakuonai musinaye paubrotherhood hwenyu ipapo. Ndikaona asipo ndoziva kuti hamusi. Muri washoma. Hamusi vana vemunhu mumwe. Hallelujah. Amen. Kune chichatariswa mumwoyo menyu. Kune chinoda kuonekwa mumwoyo menyu. Kana chikashayikwa ichocho, muri vashoma. Hamusi vana vemunhu mumwe. Hamuna kutendeka. Hamusi vana veMwari. Hallelujah. Kuna Kristu wandiri kukuparidzira kuti azare mumwoyo menyu. Achada kuzotariswa musi wamunenge mafa kuti arimwo here kana asimo muchanzi muri vashorimi. Hallelujah. Saka kusvikira aonekwa, where is the proof and the evidence of you being a son of God? Unofanira kuva mwadhino vereko. Kubasa kwenyu, baba chehori, vanhu vanofanira kunge vachitokuonai. Kuti idzidzi, kana dziripo dzitonyarara nyaya dzedzi. Kuita mwadhino vereko. Your life should preach a sermon more powerful than the one I'm preaching right now. Just by living your life. The way you talk to people, the way you treat people, the way you work, the way you interact with others. The way you live a sinless life. That is a sermon that is more powerful than... A lot of people want to stand on the pulpit, but they don't know the most powerful sermon is preached out there. By how you live your life. It will be useless for me to spend an hour or 2 hours preaching to you when my life doesn't preach Christ. Christ should be seen in how I live my life. And pastor, I've been studying you for years. And I've seen you are consistent. And this is what teacher akaona. But no matter what I've seen you are consistent. And I can see the work of God in your life. I now see it. Even somebody no verengwa. Yekuti munhu ari kuri achikustudy so achiona anoona hukuru hwaMwari. Ndozvanogara chinamatira. The glory of God should be seen in everything you do. And I dedicate all my victories to the glory of God. And achikutarisa so upezeraona, I didn't believe in God until I met this guy. I just look at his life.
Vamwe vakandifonera vakati unoziva kana even chechi yenyu yayi ndakabva ndangoona kuti ndimwari chete. Results. Ita upenyu hune testimony. Wokuti nyange usina kuparidzira munhu anozouya ega. Andakabotaura pai nezvemurume akauya akanditi, my brother, hey, your life, I don't know how rich you are. I've been studying you. I didn't even know this guy. He watches me there every time I go to Cowswood. I'm going to the shops. I'm thinking I'm just buying bread and I go home. I buy milk and I go home. This guy, more than a year, is watching me. Then one day he says to me, I don't know how rich you are. I've never seen you angry or upset or depressed. I wonder how rich you are. Rich? I am not rich, my brother. I've been studying you for a long time. And every time, it's as if you have... But no. So what's your secret? Because that's what I want to learn. I want to learn your secret. My secret is Christ. Decrease to jet. But what you also don't realize is the glory of Christ clothes me. So even when I wear something that is cheap, to you you're seeing a multi-millionaire or billionaire, but I am just an ordinary person. It's the glory of Christ. The same glory that clothed Adam. Because Adam was naked, but no one saw his nakedness. Because the glory of God was covering him. Until the glory of God left him. That's when he realized that he was naked. Hallelujah. Amen. Adam was not naked. He was covered by the glory of God. Praise the Lord. May the Holy Spirit cover your shameful nakedness. May the Holy Spirit cover your shameful nakedness. Kune kunyadziswa kuriko panopanika. Asi mweya mutsvene waMwari unouya kufukidzira. Mweya mutsvene unokufukidzira. Hey, David anoti ndakura. Ndakatanga ndiri mwana mudiki. Ezvino ndakwegura. But mukukura kwangu kwese handina kumboona munhu anovimba naJehovha achinyadziswa. Hey, do you know the Spirit of God once told me one day, zvikanzi unoziva here kuti Mwari ane vanhu vake, because sometimes even vakaita mistake, God can cover for their mistake. Do you know that? Tendeka kuna Mwari uone. Shua unaita basa rimwe munhu ugoita mistake ugokanganisa pekuti anokuti hey, dai wanga uri mumwe munhu aikusungisa kana kukuruva kana kuita sei, but Mwari vanokufukidza. That is real covering of the Holy Spirit. Vamwe vari kumhanya kunotsvaka covering yapapa, major prophet, what covering. Hey, be your covering the Holy Spirit. Verse 17. Ipapo akaisa pamwe chete wose mutorongo kuti vachengete mazuva matatu. Josefa akati kwavari nezuva rechitatu, itai chinhu ichi mupone, ini ndinotya Mwari. Hallelujah. Itai chinhu ichi mupone. Itai chinhu ichi mupone. Iva vakaberekwa kutsva hwani. Sanctification. Iva vatsvene kwekudzurwa kwemudzi wechivi 2. Wamekwane masimba emweya mutsvene. Born again, sanctified, baptized by the Holy Spirit. 3. Itai chinhu ichi kuti mupone, without it hamuna kupona. Andikumberi. 19. Kana muri vanhu vakatendeka. Yes. Mumwe wavanun'una wenyu ngaagare akasunga mutorongo. Yes. Yenyu, asi imi endai makatakura zviyo kundopa mhuri dzenyu dzine nzara. Kana muri vanhu vakatendeka, umwe wenyu achasungwa on your behalf. Ayo ibachena. Hallelujah. Imi muenda henyu nezviyo.
iye asuka panzvimbo iyi. Haleluya. Kuna nda kuti kududzirwa zvinhu zvakadai sei? Handi kumberi. Mugoya nomunun'una wenyu worugotwe kwandiri. Naizvozvo mashoko enyu achasimbiswa, murege kufa. Kana mazouya naye andinokuudzai kuti pane chatariswa mumwoyo kuti munacho. Kana chikaonekwa ichocho mucharega kufa. For God so loved the world, that is, he gave his only begotten Son, that whoever believes in him will not perish, but have an everlasting life. Tocheka chinoita kuti urege kufa. Takataura kuti Adamu, zvirokwazvo musi nemusi waunodya muchero uchafa. Asi kana uina Kristu une upenyu haungofa. Unogona kuvata asi haufi. Haleluya. Hande kumberi. 21 wakataurirana vachiti, zvirokwazvo tine mhosva nokuda kwomunun'una wedu, nokuti takaona kutambudzika kwomweya wake musi uya waakatinyengetera tikaramba kumuteerera. Naizvozvo tawirwa nokutambudzika uku. Zvirokwazvo tine mhosva. Hey, you cannot come into the kingdom of God without repentance. Impossible. The first step to get into the kingdom of God is repenting. Unofanira kutanga kutenda kuti akomana ndine mhosva. Anitaimba baba ndiri mwana wenyu. Unofanira kutanga kuti Mwari ndiregerere ishwa ndiri mutadzi. Ukaona usati wasvika palevel yokubvuma kutadza kwako, usati watanga kunamata Mwari. Hande pamberi. 22 Ipapo Rubheni akapindura akati, handinokukuudzai here ndichiti, regai kutadzira mwana, mukaramba kunditeerera. Naizvozvo tarirai, ropa rake rotsvaka. Haleluya. Hatina kuparidzira here vakomana kuti nyaya yakamira so, muchazozviona manhemuso munenge mafa. Kuti shuwa ndakamboparidzirwa nyaya iyi. Kuti vakomana ropa reuyu richazova pamusoro penyu. Inini munofunga kuti Kristu ari Mwari, agouya agoroverwa, ropa rake rigoyerera mahala. Agorohwa, agosvipirwa, agotakuriswa muchinjikwa, agoroverwa, agonyadziswa. Andi munoziva kuti Kristu, zvamunonyeverana paTV zviya muchiratidzwa Kristu akapfeka ari pamuchinjikwa, Kristu akamunyadzisa zvokumubvisa hembe akaroverwa asina kupfeka, munoziva. Agokusiyai manje muchiita zvamunokuita izvi. Zvongoti it's okay. Ropa iroro richatonga vanhu. Sekuchema kwakaita ropa rakabhero kuna Mwari, ndodzichaita ropa raKristu. Richitaura kuti muurayi. Kaini haana kuonekwa achiuraya Abheri. Asi ropa raAbheri ndo rakachema kuna Mwari. Richakutonga ropa raKristu. Hallelujah. But on the other side, it's still pembera because ropa raKristu ndo rinochema pamusoro penyu. Because if the blood of Abel can cry out, his blood will do better things. Saka inini pandinopomerwa, tiaporesa chitaura kuti Mangozho ndinomuziva, akamboita chakati, akaita chakati, ropa raKristu robva rati ndinomuziva, ndakamusuka. Varoyi vachiti takamuroya, anofanira kushayiwa chekuita, anofanira kudai, ropa raJesu rakati ndakamufukidza. Ndatoyambuka. Ropa racho rinobhadhara zvikwereti. Vemadzinza nemadzitateguru nevane zvikwambo zvavo vobva vati takadai ropa raKristu rati no, not this one. Not this one. Hallelujah. Hande kumberi. 23 Zvino vakanga vasingazive kuti Josefa unonzwisisa nokuti kwakanga kunomupinduri pakati pavo. Yes. Ipapo Josefa akabva pavari achiti